Mazimbabwe makadi kwese kwamuri mativi manainyika uku. Ya, ndoda kukuyambirai. Paiswa nyika manje pakati ipa kupfuura patakantiri nechimarawi chiya. Do mazwa ndaita kuti ndikutaurire izvonzo rino. Patave paritori worse than kuma 2010 nekuma 2007 kumashure kweso. Nezviri kuitwa nevanhu ava. Muri kuzvinzwa zvese zvavakuita. Zvatiita worse. Avachada kana imwe party kuti participate mune politics dzemuZimbabwe. Vadzokera pavo pavaida chaipo kubvira kuma 1980. Zvandiri kugara nechikutaurira mazuva ese izvi kuti ndo zvavari kuda chaizvo kuti ite one party state ndo shungu dzavo. Zvese zvamuri kunzi mabhano kuparticipate maelection izvi. Ndo zvavari kudaka. Awasi vanhu vekuti tichanegosheta navo zvekuti Zimbabwe inozoita economy. Ava vari mupolitics dzeZimbabwe. Azvimboita. Azviite vari kutora zvinhu zvese nechisimba. Saka ndiri kukutaurirai vana veZimbabwe kuti kwese kwamuru kanganwai zvenyu. Gore rino kana rinouya kusvikira tarwisa dictatorship yamu yatatarisana nayo. Tatarisana nedictatorship yakaipa. Uyu munhu anonzi Emerson uyu ndiye the worst. Ndiri kukutaurira enda kutaurira mazuva ese kuti ndiye munhu akasvitsa nyika pairapa. Makutanga kuzviona kwese kwamuri manje makutanga kuzviona. Tarisai kuparadzwa kukuitwa maopposition party zvese mazviona. Nemari yenyu, mari yestate, mari inofanira kuve inenge ichienda kumvura kumahospital nei ndoiri kupuhwa vanhu ava kuti vaite zvavanoita izvi. Iyo shungu dzavo vanoda kuti chimba chakavakwa icho chiri kunzi paramendi vazare vari vega. Zvese zvekuti mufungire kuti kune green yatichawana under the tunnel nevanhu ava. Aiwa. Hakuna. Zvakutoda kuti muZimbabwe wherever you kwauri. Kana uchikwanisa kupurana. Purana zvaunokwanisa kupurana tapa nguva yakaipa. Zvese zviri kuitwa izvi ndiyo dictatorship kai. Asi president uyu haana kumbowina maelection. Zvamunoziva mese zviri kuzikanwa nepasi rese. Asi still internal munyika muri kuitwa zvima by-election. Muchitorwa masitsi ane majenuini vanhu vakavhoterwa neruzhinji rwevanhu vachiburitswa. Haisi dictatorship here. Zvino chitarisai musi wa 19, musi wa 19 yavakanga nzi uyu. Uya, titaurirane newe. Kudar es Salaam, kuTanzania. Mutarise zvandiri kutaura izvi. Anototiza futi. Ndo zvaakaita pakutanga akatiza. Anotiza kunenge kwaunganiwa kwakutaura nyaya yeZimbabwe. Inoita kuti Zimbabwe itwe free and fair election. Anotiza uyu. Ndari kuzviziva kuti is not the president of the people. And hambofa akaita president uyu yakangoenda ku free and fair election. Alright. Apa sadhaki iri kutaura kuti nhamba dzawakaburitsa iwe dzefeja idzi dzauinadzo. Uri kutyei kuti election iitwe rerun. Wakati wakahwina kai. Ando zvaunotaura uchiti ndakahwina free and fair. Ava vari kuti zvawakahwina free and fair zvese tinoisa isu. Mari nevanhu vanoverenga zvese tinoisa tiri isu. Tokutokupa ka legitimacy yawari kuchemera kuti wahwina. Tisu tinokugadza tokuti ya you are now legitimate president of Zimbabwe. Why are you scared about that? Chii chauri kutya izvozvo?
Dozo mnofana kubunzana kwezi kwa muru. Nika ya enda. Nika ya parara, nika ya chatoka. That's the end of it. Because right now, kana mchiti mimi muzimbabwe, zinzichase itamushe. How? My election agaiti kwa mnana. My election ni muzimbabwe garamba kupera. Because shungu zawavara majority. Izi zvekuti vaone kuti kana iyo majority yacho hatina ye presidential hatina kuihwina hazvina ari kutarisa. Haisi iyo party inofanira kuva iri kurana Zimbabwe. It's not the only party in that country. Haidiwe nevanhu party. Haina kuhwina. Hakuna iye zvino right now. Hakuna anozviti ndiri president muZimbabwe. Hamuna. Kuzuma by-election zvese zvindizvei. Alright, kune vamwe vari kusaidi rekuti takashaya kuvadzivirira. Vanoita zvavanoda nemabirenge vachiita pa 43 years up. Ndinonzwa mashoko iwayo. Amuri kutaura iwayo kuti tinofanira kuvadzivirira. Ko kana vazosvika pa stage yavasvika ikuti hakuna achaparticipate, vanoparticipate vari vega vachitora masitsi. Vachiita zvese zvavari kuita izvi. Munoti kudii? Munoti kudii nevanhu vasingadiwe, avadiwe nenyika yese, majority of Zimbabweans they are suffering. Havana kana chekudya kana Christmas kana Chii, havana chavainacho. 90% yevanhu vemuZimbabwe vari kushupika. But they are doing what they are doing. Ava, takatarisa. Muri kuzoona manje. Ndopane danger yacho ipapo. Munopa bisa sei. Kuti nyika ende kune dzimwe nyika munobvisa sei munhu. Denga troublemaker for all these years. Abuda pachena manje. Asi president. But arikuitisa zvima by-election. Zviri out of order ne the whole world. Pasi rese riri kutaura kuti hakuna ma-election ekuZimbabwe akaita. Hakuna. But iye arikuita go ahead. Why? Because ada kufishira ma-crimes ake. Pakuda kutofunga ruviri ruviri vakomana apa. Apa patatarisana napo nemunhu. Havaisiriyo group yekuti mungafunga kuti muri kunonegotiate nava. Havasi. Varitobuilda zvekuti vaite majority. Kushaikana one munhu anotaura munyika. Ndozvo ari kuda Amazon. Because anoziva kuti zvakaenda kuruzhinji wevanhu. Hapana anomuvhotera uyu. Hakuna anomuelekita uyu. Ichina. Mazvo. That's where we are. Taurai zvese zvamunotaura problem iri apa pana Emerson uyu. Ndopane problem muZimbabwe.